Yay. 2 minutes pump ya ile ya petrol sasa. Yeah. Vacuum pump. Just pump mvura je. Rip. Kujobek. Absolutely. Komana, asandana kana ne 1 minute matoye pa 200 something. Hey, we kokana guys, let the best ladies win. Let the best ladies win, guys. Panapa nasi pane competition yevarume. Ndoda kugovera yevarume panapa. Ndoda kupa yevarume. Ndoda kupa yevarume. Saka ungana mudezereza nepasi muzuri kwaita varume. Ndiri kuvhura bhero revarume nhasi chaye. Izvozvo. Saka mukagona kudezana ka. Kwanzi ndipewe 1 ini ndiri single. Precious aiwa makati wandei mbomirai makadaro. Kwanzi wishing them luck. Yes. Wish them lucky because panapa pachada hanzi kuchera ndarama heroko. Vari kuchera gold. Ndavhura bhero revarume. Guys. Self toilet. Okay. Ndavhura bhero revarume guys. Saka dati mbodezana guys. Tiona dezanai mose kwese all over. Kumati mana enyika dezanai. Tiona kuti haufa anowina anowana varume ndivanani. Nekuti mane mwane kundinetsa chaiko anzi ndikuda nemeruni. Ane meruni hapo waenda uko. Kwaise sikona. Sheronisa wasvika ka? Ruda here murume Sheronisa. Ruda here. Okay, hanzi ndikuda vakatadza musana. Okay. Wewe bodo. Aiwa unovawana nasi. Unovawana. Hapana chakamboshata. Unovawana. Munesa every day. Tichakire varume. Ndauya navo. Varume. Ndauya nevarume panapa hanzi vaite zoom tione. Aiwa zoom ndichaita. Zoom in ndichaita kwaiko ndiri mumboungana munyatso pana nhamba yakati ndona kuti raita pinda pacompetition. Hamusati varume guys vakunetsa. Varume vashoma. Saka motogwirana papa panenge azowina awina. Handiti asi kana uchinge wawina murume usaka moni pamari yangu echibhodhoro because ndinotengesa varume. Hanzi tungavauye tivaone varume varipo. Shumbresi ndeipi? Shumbresi ndine imwe bhuru wako andinaye panapa. Tachitobva kunyeya Shumbresi. Tachitobva kusheya nhasi ndine bhuru wako panapa Shumbresi. Hanzi kukanai pana jawire varume panapa nhasi. Kukanai tione. Kukanai tione kuti yeukaidi chakanyuka uri sei. Hanzi takawanda. Kwanzi kove white shirt vakamira sei. Muchaona ve white shirt. Veveruni ndima taka kuchuziwa. Veveruni ndima taka kuonekwa. Kwanzi una veveruni nawo. Kuti vakamira sei veveruni nawo. Right, vari kubata goridhe. Varume vanhu veikowo iwe. Wambona murume munhu achitengesewa here? Anenge agara achida kutengesewa. Kunoziva kuti uri murume munhu kutaura kuti nangu handidi ndine mhuri yangu. Ukona uchitobvuma kupinda paauction inhema hausiwo munhu. Unobvuma kupinda paauction sei uoneke ude mukadzi wako. Hanzi wendefa dzerume. Wendefa dzevarume. Vana Thomas. Kwanzi tione varume tikane masivi. Masivi kandai guys. Varume guys. Maswera sei kwasikana sorry hanzi plus toda ma plus 44. Kwa plus 44 matsotsi. Right, maswera sei kwasikana. Naimi. Unayo naimi kwaita mabhuru evarume. Mabhuru. Kwaita mabhuru wena. Wena guys ka rudo kwakadai shiwa kungo hanzadzi yangu ishi. Hanzadzi murisai vanhu. Cross Border Association. Vakati ndikuda kane Murasenberg kana mbono nasisi vangu. Vauya zvepano. Vaona hapo pari kuvhinza hapo. Vane hanzadzi dzangu idzika idzi.
faona pari kuvhinza apo ka vatomhanya maimwana muda rudo rwakaita sei vatomhanya maimwana kutotsemura kutovhura kuti unotenga izvi maimwana kuti vagadzire apo kuti vana vawane kudhidha kwakupisa kauko kwaitengai kupa inini sisi Melly ru handingatange kupa iwewe ini ndoda kutanga tadii munopinda paQ munopinda paQ saka zvandiri kuda kuita nezvekudai so guys iwe zvaoita competition yatanga manje I'm starting the competition hanzi zvakarongeka zvisingaiti aiwa Thomas test vapasa because ndavatesta Thomas test vapasa because ndavatesta ini nchida kunyatsoti ndiuye nezvinhu zvakakwana panapa zvinhu zvakanyatsoukwana saka pa test yaThomas apa aiwa vari kuqualify vapinda ndosaka ndauya panapa vari kuqualify zvirudo kwacho guys kuya kuita mikono yevarume andinayo pano havana chido saka inini vatoya kutondigadzirira guys zvinhu zvakutofamba mushe kutoya kutondigadzirirawo nuna zvakangonaka so kungodiwawo so ndatodiwa so hazvadzi yangu anondida singaiti cross border association mukoma juru ndakuziva kuti ndiye munofolowa cross border association uko kudhara uko handimazviona saka zvatoda kuti muite guys takupinda pacompetition time manje hanzi uyo isaizi yangu chai upi wacho enji upi wacho right saka guys competition yakutanga zvamakuita ndezvekudai so hanzi ngavatenge doro sisi Melly kwakavhagwa kudoro tambobva kunoritsvaka tarishayo kwakavhagwa saka chaitika ndechekudai so guys iwe utora chitora 2 minutes video chako uchitambisa magaro wondikandira toda kuona zvinogona kutweka here handiti 2 minutes video yako wotitweke kumasure ukandika kana wati tweke wotendeuka wontaridza fesi yako wondikandira inini video iyi ini ndichazoita interview anomaona tozoita google kutogoogle akuona kuti muri kukwana here apa hanzi tiwo vasinyatsoneka tichasvika padhuze aiwa ndinovari muchavaona estembi baby so guys the competition starts now 2 minutes twerking andika 2 minutes twerking mobva matweka kana watweka kumasure uko wobva watendeuka ndona nefesi yako andika wokanda chivhidhiyo ndona kuti unonyatsoita here twekai tioni nai zvakosa ali kuda kungoitikwa zvose vana hanzi kuive rume chonitamba here varume rigotamba sei ndi vari kunetsa here varume ndi vari padhimandi saka vangatambiso imi ndimotamba ndimutsvaka saka guys ndatomirira hanzi ngavatenge doro simari vai vada varume exactly Teresa munhu nemune bhodhoro rake ukanowana murume wako bhodhoro rako anchika saka imba inomiswa nemagaro here simeri magaro anodiwa mumba umwe masina magaro vakomana saka chitanga iko zvino guys the competition has started please 2 minutes video you twerk watweka over watendeuka kudai toona kumeso kwako wondikandira video yachona handiti indizoita ndoda kutanga ita short list ye10 people tozopinda mu5 people topinda mu top 3 tozosara mu top 1 Pamela chimande ipi chitogarai matanga guys garai matotanga tione kuti haufa murume hard working man apa ndiri kutengesa hard working man zvokuti haufi nenzara kana motweka muite kuzhezheudza chakuti ndoda kuona mupunduru amazviona itekai muchinditaridza mupunduru yenyu ini ndichagugula kuona kuti munokwalify here kupinda pane hanzvadzi dzangu dzikana kuti hamukwani anditika anzika maslenda asi kudiwa here maslenda unoita ukaslenda asi uchigona kutweka ona slenda asingagoni kutweka slenda unotweka oka toona kuti unonyatsogona kutweka andika right guys alright kutamba zvangu hanzi mandivharira panze ndakabereka madhoframe asi une mwoyo wakanaka ako une dhoframe asi une mwoyo wakanaka ako wekuti tikasiya kumba kwako unozotibikirawo sadza hanzi pakurai zvirife ndikupakura zvirife 1 varume vari kunetsa ivhoni waona kune shortage of men saka we capitalize with that kuti kune shortage of men saka kana nchinge ndavawana ndobva ndauya ndodii panapa ndoita auction aripo shumbresi uri kumuona wani handi wakabata wamuona shumbresi moro hanzi vakadzi ngavawe tizogocha kuno iwe Abraham Sivanda uya kuseri uku upindewo pane vamwe varume handiri kudawo uya kuseri uku upindewo panhikipa kuauction ari kupi shumbresi ari mu comment section
kwakwese mazamu mahombe todi uyaiwo munongotweka mazamu enyu mchiti patati patata munonga achiti patati patata nemazamu patati patata uyu shumbrezi uyu shumbrezi moro shumbrezi imba isa kuno video kuno kuyi moda kumuona isa video kuno shumbrezi uri right here shamari tichabatana kuinbox ndatokusarudza iwe imi mukoma jura ndichakuoni mushena impress nashumbrezi andichakuoni zvakanaka mazamu makuru muri pairapo patati patata patati patata video yako 2 minutes uchitambisa mazamu chitokati patati patata uchijamba jamba patati patata munitumira topinda paGoogle. But anyway guys, aiwa kuseka kutamba zvedu tikutamba yedu panapa kutamba guys, ndina zva dzangu mbiri idzi bidwe ndikutsvaka varoro vakadzikama hinda futi paite izvi sapoitwa sei sapata maklembu zve rakavora hazvidzi zvakaoma guys. ndine vanza dzangu avaitu ava ani mukuvaona very handsome guys. vanogara mupretoria umu very cute vanogara mupretoria andimaona ava vamwe vakatarisa kuno vakamira wani muri kuvaona wani vakamira vakatarisa kuno potable hondekauya unovasumudza kutiza navo andimaona vanosumudzika unovasumudza womanya navo potable kwai ndoda hangu vava nemhanza alright I don't know. Imanza yekeshi guys. Iyo. Imanza yekeshi iyo. Imanza yekeshi. Ani muri kuona. Sa guys ndiri serious guys. Sanzi kuputere papape. Aiwa kuputere vanogara kuputere kuti ndizokudza kuti papi chaipo. Azvizoiti. Asi ini guys ka ndikuda vanhu vari serious vakadzi vari serious ku inbox kwangu ka. Ndotorevesa guys ndiri serious. Ndiri serious ku inbox kwangu. Vakadzi serious chibva vatomanya changam. Changam guys. Changam. Rebiska. Yeah, I've made a mchifita chivo wamanya kuseri if wato uya ku inbox tuone anstaura ni location. Aiwa location vari kumba kwangu zveko zvino. Location vari kwangu izvo right now. As we speak vari kumba kwangu iwa nogara kuti Brighton kunyepa kuya munongotauka zvakangwara kana chichimwe. Aiwa, iri mukati inopinda hanzi toda age dzavo alright kwaitoda age kwaito kumbura kuza makore 36 vemhanza vemara 36 ava ava potable ava potable how many years 34 right size. Sa boots mufika size ani manjoti? 8. Boots size 8. Ko kumanza uzanzini utaura sai. Mufika 12. Wamfika 12 boots. Wamfika boots. Wamfika 12 boots.
vari pamarket Julie saka kune vari serious guys hanzi vane white yavo vanonzani ndichibva wamanya kusure ukana muya WhatsApp kwangu ndiri serious hanzi size 8 good size yes good size size 8 size 8 good size saka ibvai mamanya kuWhatsApp guys ndongoda hangu vanouya kuWhatsApp chete ndiri serious hey ikuita kuduruka wena app iyo uri kupinda ne app topavhara sei manje ndo inopinda adapter it's the difference from this one miracle pane virgin rimwe ratinaro so pane rimwe virgin ratinaro ane 35 years asachiri virgin musikana wacho hamene pane angada kuzvivhurira here achine 35 ane 35 but she's a virgin asari pa UK apa musikana iye kana mangodawo zvokuti moda yenyu virgin mongondibatisa aripo mira kuonekera tuone ane 35 asi virgin zvishu saka chipindi anokutsaiduka kuna problem yauku gozo kuti unongobva ne-screen but man just need something to unopinda iyo chachipindi apo shakira nditasa ndavhara gate rovhara gate ndinge ndasiya ndisina kuvhara pusha it out then aipindi ndopamuda kucheka apo pakatsemuka panotsemuka neiko pari mukati momunai mujoina ipapo mira kuwabva atouya zviite Adidas paita virgin rine 35 years ari pauk asi virgin zveshuwa cross my heart kudai serious kudai serious ikudla namambo kudla noriver kauko 35 kudla noriver kudla noriver iwe uya kuWhatsApp iwe Miracle uchikurumidza kumanya kuWhatsApp changamu uya kuWhatsApp Miracle angoida kuzvivhurira voga oda kuzvitangira voga aita sefemi yokuapi Miracle tuone kasara ve 3400 yangu achizoiti kuti ndiyapi Miracle nokuti Miracle ana 35 saka achizoiti mapinda machena imi vane white aiwa mapinda kawa right vane white taken guys don't worry about the white t-shirt don't worry taken already WhatsApp pauya vatouya kudhara kangwara right ndasara ne 34 panapa we 34 years chitawo makore 32 zvidzika 32 and below 32 and below ndo wandakuda panapa 32 and below 22 eka 32 and below chero pa 22 anokwana kwai kwesi maritend soldiers todiwa were maritend soldiers experience yakawandisa pano mwato yanza komanda uya alright garai kuseri koko ndo yako takanda ku upright ndaona don't worry ndaona right anzi ko aiwa vane white vatogwa chenjerai vanonoka vane white vatora mukombe vanonoka kwasara 30 from kana one 32 years and below uyai hanzi koma experience divisions ndo wakaita sei wao 32 33 ndodawo right uya kuseri Grace bato ndibate kuseri
Pamela ndewakaoma haunyari kuda kuhlovesa munhu kwai uchenjere kuvhugwa mira kuosiiwa nemashurugwi kuvhugwa anovhugwa haambosiiwi hanzi hamusi kupakura zvirifeko isi maritendi soldiers maiti naye huyai kuseri maiti naye huyai kuseri nguva yareba muchingondinetsa kumaongo mainini huyai kuseri kumainini huyai kuseri huyai kuseri ndikukwanisei maiti naye huyai kuseri ndotoshanya kunew zealand ikoko huyai kuseri hanzi whatsapp yo nhamba hamuna nhamba dzangu nomvelo shuwa nhamba dzangu ndioga usina idzi ukaenda papeji pafront pepeji ka nhamba dziripo ndo nhamba public number yoyo 50 mira ndinyore nhamba yachitona right iyo nhamba yangu ndanyora enda kutoipina ndapina nhamba yangu ndapina guys nhamba ndapina samoita sei muvedzinga ndadotira kuti iyo tigone kuipusha kuti mbijano just need a little bit of leverage just a little bit. Not that much. But that's not only why I'm saying that's not only position like it. One uyai right saka kwainifanga chironga chekusanga tendi ndakati nditumirei mari papaypal yekuti nditenge madoro angu 3 ndoyatsoya ndakanyatsodhakwa ndoyatso kunyenganisa nai pano hamundi saka ndoya kuzete tengai madoro angu 3 kupaypal uko ndouya handoyanchimaya varume vazere uyu tawanda umwe tawanda uyu ningi uyu tawanda holiday uripo uripo hanzi si makuga unouyawo makuga ongozama urakirako unouya mukaita zvinoita chako chakwaiwa ndouya zvepashoyedhe tingutoregerere right saka guys inini vanhu vangu ndava navo kuwhatsapp vauya vari kudana bhudhi vangu kana mapedza kwanzi koma shuga mami shuga mami kana wauya kuotumika chawakarongekosva mune mota yerudzi shuga mami une mota ipi shuga mami une mare yes queen uya winet tawanda kusada kuhlovesera munhu tawanda indawa unyarere tawanda unyarere vakumana iwo wani ndosingokutsvagira hapana nombokuhlovesera unyarere uda kuhlovesera munhu umana kuhlovesera munhu unyarere tawanda umana usadaro zvo inhema shumbaresi inhema dzatawanda inhema dzake inhema dzatawanda evamesi kana muzivi here inhema dzatawanda aringowanza adangokawadha chete inhema tawanda unyari were kunyeba kumana iwowo saka ndichakuitirawo iyoyo ndichakutambira iyoyo zvakare inhema kani precious ndoda kutamba iyoyo tawanda musaunouya ndobva ndati tawanda uya nemukadzi hanzi ndine 40 ava vauya ava vati vane 40 mune mare ari kutamba paita mukomana pana pauya akati au nakati vewaiti vanesa apa kuya kuti kwai vane mukadzi kuamurehwa ndovaziva akuhlovesa akuvhara madhiri aiwa vanonzi tawana ari kutamba azonyera kuti ndiri kutamba ende tawanda usadaro shuwa naiwe naye hako georgi kwangwara munhu nokuda kublokesera vanhu iye hanimomblokeseri tochaisa kumubata bhonchi mutsvagira zvakanaka iye akuda kublokesera vana bhuti panapa naiwe tawanda da kutamba uya watamba next time pauchauya pamhepo ndoti uyu ane mukadzi uzvu
memometers ndaisa WhatsApp number ndati uyai kuWhatsApp tozonana kuseri kukuku. Ndationa vamwe vakati wandei vauya kuseri guys. Sorry ndaifanira kuuya nekidsnet show yevana saka ndimukona ndaita vaenzika ani mazviona kuti ndaita vaenzika saka ndaita vaenzi handazokwanisa kuuya ndandapromisa vana vamwe vana vangatombondifonera masikati akati SIS-MELLY ndikavati na 3 saka ndakundikana ndimuri kuona ndaita vaenzika ndaita vaenzi vamwe kune vana vangatombondifonera chinzi SIS-MELLY we are waiting for the show ndikati yes 3 dziya ndaita vaenzi ndabva ndatadza kuuya but anyway guys they still togona kuzviita some other time handiti mondiudzirawo vana kuti vedu eka ndiregerere iwo vana ndichauya ndaita vaenzi ani mukuzvionera taswera tese panapa handiti hanzi vangaita mari kuroora vane white moda kuvaroora iwewe ndizoziva hangu kuti vangadhura zvakadii tawanza kudhira jecha aiwe hanzi ndanonoka hangu but ndasvikawo akareba nyari akarebawo ari towani kwauya newaiti ndewangu mubvunze yanondiziva njika zvakakuomera enji ndokuvigirai shadhi mukaita zvokudaro mushadhi ada kupedzerai mose panapa momuziva shadhika moya mukarekodwa nashadhi momuziva shadhi ada kugarisai mudhishi mose panapa chapinda charamba chidiki ndechipi chamatenga icho pari kuda chihombe kana chidiki tichigone kufonera nita zvimagetsi anogona kuve nazvo akamanya nacho chapinda echikangokwana waumana chapinda eish chihombe ndechekuvhara iyo chechida chidiki pane ichocho sapanda chinhu chinokwana kumukacheka iyoyo oyo inopinda yakadaro okay saka pakunetsa nicho tichibada chinhu chinovhara manje saka pamuona senge pane pakasoftiwa steregida then munoziva mapaipai guys mirai nimboita zvebasa panapa ndokubatai time mirai ndokubatai manje mirai